Zviverengwa zvedu zvanhasi zviri kubva muna kubuda Exodus chapter 16 to 20. Ndichatanga nokurava chapter 16. Exodus chapter 16. Gungano rose ravaIsraeri rakasimudzira gwendo kubva kuErimu vakanosvika murenje reSinai riri nechapakati peErimu negomo reSinai. Vakasvikapo pazuva re15 romwedzi wechipiri wokubva kwavo kuIjipiti. Vari murenje imomo, mhomho yose yavaIsraeri yakapopotera Mozisi naAroni ichiti, dai tenzi akatiuraya hake tichiri kuIjipiti, kwataiita zvedu mabhodho enyama okupfachura, chingwa tichidya zvedu pataidira. Hezvi makatiunza murenje muno kuhotiurayisa zvenyu isu tose neshara. Tenzi ndokuti kuna Mozisi, ndichakunayisirai chingwa chinobva kudenga. Zuva nezuva vanhu vose ngavabude vanonge chingwa chinovakwanira kudya pazuva iroro chete. Ndipo pandichaona kuti vaIsraeri vanoteerera mutemo wangu here kana kwete. Asi pazuva rechitanhatu pavanogadzirira zvokudya, ngavanonge mwero wepazuva wakapetwa kaviri. Mozisi naAroni vakaudza vaIsraeri vose vachiti, nhasi manheru muchaziva kuti tenzi ndiye akakuburitsai muIjipiti. Mangwanani muchaona kupenya kwokuvapo kwatenzi. Izvozviya ndiye wamanga muchinyunyutira achizviwa. Isu tiri vanaaniwo zvedu vamungapopotere. Mozisi ndokuti, manheru tenzi achakupai nyama yokudya, mangwanani achikupai chingwa chamunodya muchiguta. Tenzi akakuhwai pamakamunyunyutira. Izvozviye kana muchipopota munenge musingangopopoteri isu, ko isu tiri vanaaniwo zvedu, wamunenge muchipopotera chaiye nditenzi. Mozisi akati kuna Aroni, kokorodza gungano rose ravaIsraeri uti, uyai pedyo natenzi, nokuti kumunyunyutira kwamakaita akakuhwa. Aroni paakanga achitaura negungano rose ravaIsraeri, vakatarira kurenje ndokuona kupenya kwokuvapo kwatenzi kuri mugore. Tenzi akataurira Mozisi achiti, ndahwa kunyunyuta kwavaIsraeri. Vaudze kuti manheru muchange muchidya nyama, mangwanani muchidya chingwa muchiguta. Ndipo pamuchazoziva kuti ini tenzi ndini Mwari wenyu. Ava manheru kwakauya zvihuta zvizhinji zvikazara pamatende avo. Mangwana acho dova rikafuma rakati ware-ware panharaunda yamatende avo. Kuti dova riya raoma, kwakaonekwa zvimwe zvinhu zvidiki-diki zvakaita samafefenwa zvakasara zvakati ware-ware pasi murenje imomo zvichinge chando. VaIsraeri pavakazviona vakabvunzana vachiti, ko nhaine zvinhui izvozvi? Vakadaro nokuti vakanga vasingambozivi kuti chii. Mozisi akati, ndicho chingwa chamapiwa natenzi kuti mudye. Zvino chiwai zvarehwa natenzi, ati, mumwe nomumwe ngaanonge chaanokwana kudya pazuva marita 2 pamunhu, zvichienderana nokuwanda kwakaita vanhu vaanavo mutende make.
VaIsraeri vakaita saizvozvo, vamwe vakandonga chizhinji, vamwe chishoma. Asi pavakachiyera mumidziyo wamarita 2, vakaona kuti vaya vakanga vanonga chakawanda chakanga chisina kupfuuridza. Vayavo vakanga vanonga chishoma chakanga chisina kushomekesa. Mumwe nomumwe akanga anonga chakakwanirana naye. Mozisi akavati, hapana anofanira kusiya chimwe kusvikira mangwanani. Asi vanhu havana kuteerera Mozisi. Vamwe vakasiya chimwe kusvikira mangwanani, asi chakaora chikaita honye. Mozisi akavashatirigwa. Vaichinonga achiri mangwanani zuva nezuva, mumwe nomumwe achinonga chaanokwana kudya pazuva. Asi chaitikana zuva ropisa chonyakatika. Pazuva rechitanhatu vakanonga chingwa chamazuva 2, mumwe nomumwe marita 4. Vatungamiriri vose vavaIsraeri vakauya vakazvisvitsa kuna Mozisi. Mozisi akati kwavari, ndizvo zvowani zvakarehwa naTenzi. Mangwana izuva rokuzorora, iSabata rinoyereswa tenzi. Saka nhasi uno gochai zvenyu chamunoda kugocha, mubike chamunoda kubika. Chose chinenge chasara chichengeterei mangwana. Vakachichengeta kusvikira mangwana sezvavakanga vaudzwa naMozisi, asi hachina kufuma chakavoora kana kuita honye. Mozisi akati, nhasi idlai zvenyu ichochi, nokuti nhasi iSabata, izuva raTenzi. Hakuna chokunonga kuzhe uku. Munofanira kunonga chokudya ichocho kwamazuva 6 zuva nezuva. Asi zuva rechinomwe nderekuzorora, kuchange kusina chokunonga. Pazuva rechinomwe vamwe vakaenda vachida kundononga chingwa chiya, asi hapana chavakawana. Tenzi akati kuna Mozisi, muchasvika riniko muchiramba kuteerera mitemo yemirayiro yangu? Inga ini Tenzi ndakakupai zuva rokuzorora, saka ndichakupaiwo zvokudya zvinokwanirana nemazuva 2 pazuva rechitanhatu. Musi wechinomwe munhu wose ngaarege kubva paanenge ari. Saka vanhu vakazorora pazuva rechinomwe. VaIsraeri vakatumidza chokudya ichocho zita rokuti mana. Mana iyi zvaiva zviri zvinhu zvidiki zvichena, zvainge modzi yomukoriyanda zvichitapira sechingwa chakabikwa nouchi. Mozisi akati, Tenzi akatirayira kuti tichengetere zvizvarwa zvedu zvichauya mana iyi inokwana mumarita 2, zvichizoona chingwa chatakapiwa naTenzi kuti tidye tichiri murenje panguva yaakatiburitsa muIjipiti. Mozisi akataurira Aroni achiti, tora hari uisemo mana iyi inokwana mumarita 2, uigadzike pana Tenzi, muichengete pazvizvagwa nezvizvagwa zvenyu zvose. Aroni akaita sokuudzwa kwakanga kwaitwa Mozisi naTenzi. Akanogadzika hari iyi panyasi pebhokisi rechitenderano kuti ichengeterwe ipapo. VaIsraeri vakadya mana iyi kwamakore 40 kudzamara vahosvika munyika yaigona kugarwa navanhu. Mana iyi vakaidya kusvikira vasvika pamuganhu wenyika yeKenani. Chiyereso chaiyereswa mana iyoyo nacho chinonzi omeri, chaizara nemarita 2, chaipinda ka10 mune chimwe chiyereso chikuru chainzi efa. Apa ndopaperera chitsauko 16 chakubuda. Topinda kuchitsauko 17.
Chitsauko 17. Mwari, mvura yakabuda padombo. Gungano rose ravaIsraeri rakasimudzira gwendo gwaro kubva kumurenje reSinai. Vakafamba vachiti apa garei, vosimudzira, apa garei, vosimudzira, sezvainge zvataurwa natenzi. Vakazonodzika matende avo paRefidhimu, asi pakanga pasina mvura yekuti vanhu vamwe. Vanhu ndokubva vapopotera Mozisi vachiti, tipe mvura yokumwa. Mozisi akati, imhosvayaiko imi muchingondipopotera? Ko, munoedzereiko tenzi muchidaro? Vanhu vose vakawa nenyota yemvura vakapopotera Mozisi vachiti, makatibvisirei kuIjipiti? Heya, makatibvisira kuhotiurayisa zvenyu nenyota nhai. Saka munoda kutiurayisa nenyota isu navana vedu nezvipfuwo zvedu nhai. Mozisi akachema kuna tenzi achiti, ndoitawo seiko navanhu ava? Vachanditema zvino uno namabwe. Tenzi akati kuna Mozisi, tora svimbo yako iya yawakamborova nayo mvura yomuna Nayo, uende mberi kwegungano ravanhu uine vanhu vakuru vakuru vavaIsraeri. Ini ndichambira mberi kwako ikoko padombo riri kuHorebhu. Urove dombo iroro, mvura ibude, vanhu vamwe. KuHorebhu, gomo reHorebhu ndo rakarero reSinai. Mozisi akaita saizvozvo, vakuru vakuru vevaIsraeri vachiona. Nzvimbo iyoyo yakatumidzwa zita rokuti Masa Meribha. Masa Meribha muchiHebheru, zita rokuti Masa rinoreva kuti kuedzwa, Meribha richireva kuti nharo. Pamusana pokupopotera kwavaIsraeri nokuudza kwavakaita tenzi vachiti, ko tenzi achinesu here kana kuti kwete? Kuhwa kwavaIsraeri navaAmareki. VaAmareki vakauya vakarwisa vaIsraeri paRefidhimu. Mozisi akati kuna Joshua, tisarudzire varume munogwisa vaAmareki. Mangwana ndichanomira pamusoro pechikomo ndakabata svimbo yatenzi muruoko. Joshua akaita zvakanga audzwa naMozisi, akandorwisa vaAmareki. Mozisi naAroni naHuri vakakwira pamusoro pechikomo. Zvaiitika ndezvokuti painge Mozisi akasimudza maoko ake mudenga, vaIsraeri vaibva vava kukunda, asi paingewo Mozisi adzorera maoko pasi, vaAmareki vaibvawo vava kukunda. Mozisi akahoneta, akatadza kuramba akasimudza maoko ake. Aroni naHuri vakakungurutsa ibwe, ndokubva Mozisi agara. Mozisi akagara pahwe. Aroni naHuri vakabata maoko ake vakati, mumwe uku, mumwe uku. Vakaamurudza mudenga. Maoko ake akanga akatsigirwa kusvikira zuva radoka. Naizvozvo Joshua akakatakazha nebakatwa vaAmareki navarwi vavo. Tenzi akati kuna Mozisi, nyora nyaya yehondo yarwiwa pano mubhuku kuitira kuti zvizorangarirwa. Taurira Joshua izvi azvihwe neheve dzake kuti ndichaparadza vaAmareki zvachose zvokutsakatisa zita ravo panyika. Mozisi akavaka aritari akaitumidza zita rokuti tenzi ndiye anondipa simba rokukunda naro. Naro
Zita rearitari iyoyi muchihebheru rinonzi tenzi nisi. Akati pamusana pokuti ruoko rwanga rwakasimudzirwa muchigaro chatenzi choumambo, tenzi achagarawo achirwisa vaAmareki pazvizvarwa zvavo zvose. Apa ndipo paperera chitsauko 17 chakubuda. Chitsauko 18 kana kuti chapter 18 yakubuda. Kushanyirwa kwaMozisi navatezvara vake vaJetero. Vatezvara vaMozisi vainzi Jethro aiva mupristi wokuMidhiani. Akahwa zvose zvakaitwa natenzi kuna Mozisi navaIsraeri paakavaburitsa muIjipiti. Vatezvara vaMozisi Jethro vakamugamuchira zvavo. Zvipora mudzimai waMozisi akanga ambodzorerwa kumusha pamwe chete navanakomana vake vaviri. Mumwe ainzi Gerishomu, nokuti Mozisi aiti, ndiri mutorwa munyika yavamwe. Mumwe ainzi Eriezero. Gerishomu zvinoreva mutorwa. Eriezero zvinorevawo kuti Mwari wababa vangu ndiye akava mubatsiri wangu. Nokuti aiti Mwari wababa vangu ndiye akava mubatsiri wangu, akandinunura kuna Farao akazandiuraya. Vatezvara vaMozisi Jethro nomudzimai wavo waMozisi nevana vake vaviri vakaenda kurenje kwaiva naMozisi kugomo raMwari pavakanga vakadzika matende. Jethro akanga afanotuma shoko kuna Mozisi rokuti, ini vatezvara vako ndiri kuuyako nomudzimai wako navanakomana vake vaviri. Mozisi akanochingura vatezvara vake akavakwazisa achivaremekedzera kwazvo akavatsvoda. Vakavhunzana mufaro vakapinda zvavo mutende. Mozisi akavarondedzera zvose zvakanga zvaitwa natenzi achirwadzisa Farao navaIjipiti pamusana pevaIsraeri. Akaudzawo vatezvara vake nezvamatambudziko ose avakaona mugwendo kwavo nezvakaitwa natenzi achivanunura. Jethro akafara kwazvo paakahwa zvinhu zvose zvakanga zvakaitirwa vaIsraeri natenzi paakavanunura mumavoko evaIjipiti. Jethro akati, tenzi ngaarumbudzwe, akakununurai mumavoko avaIjipiti namumavoko aFarao, akanunura vanhu mumavoko evaIjipiti. Zvino ndazoziva kuti tenzi ndiye mukuru kudarika vamwari vose zvavo, nokuti akanunura vanhu kuvaIjipiti pavaizvikudza zvikuru vachivatambudza. Ipapo vatezvara vaMozisi Jethro vakapira Mwari chibayiro chinopiswa, vakapirawo mimwe mipiro. Aroni navakuru vakuru vose vavaIsraeri vakauya kuhudla pamwe chete navatezvara vaMozisi ipapo pana Mwari. Kusarudzwa kwavatungamiriri vokutonga mhosva dzavanhu. Ava mangwana Mozisi akagara padare achitonga mhosva dzevaIsraeri. Vanhu vakahwera padare kubvira mangwanani kudzamara manheru. Vatezvara vaMozisi vakaona mabatiro ose aiita vanhu vakati, ko ndicho chii chauri kuitira vanhu ichochi? Pamusana pei uriwe wega chete wokutonga mhosva dzavanhu uchihwedza vanhu vakangokumirira padare? Mozisi akavashandura vatezvara vake achiti, vanhu vanouya kwandiri vachida kuziva kuti Mwari anoti kudii pamhosva dzavo. Kana vanhu vatadzirana vakauya kwandiri, ndinovatonganisa mhosva yavo ndichivaudza mitemo nemirau yaMwari. Vatezvara vake vakamuti, zvauri kuita izvozvo hazvina kunaka. Iwe uchazviuraya nebasa.
uchitambudzisawo vanhu vanouya kudare. Basa irori ibasa guru kwazvo, haungariiti uri woga woga. Zvino chirega ndikupe zano. Dai Mwari akakubatsira, iwe uchiva mumiririri wavaIsraeri kuna Mwari, wokutururira mhosva dzavo kwaari. Uvewo wokuvatsanangurira mitemo nemirau, uchivadzidzisa mugariro wakanaka nezvavanosungirwa kuita. Zvaungaitewo kusharudza mukati mavanhu ava varume vanoziva basa, vanotya Mwari, vanofanira kuva varume vari pachokwadi, vanovenga zvepfumba muromo. Uvape basa rokutungamirira mapoka akasiyana siyana avanhu. Vamwe vave vatungamiri vamapoka anenge aine chiuru chavanhu mukati macho, vamwe vave vatungamiri vetumapoka tunenge tuine 100 ravanhu, tumwe tuine 50, tumwewo tuine 10 ravanhu. Vatungamiriri ivavo ndivo vova vokutonga mhosva dzavanhu mazuva ose. Kana pazoita mhosva huru, ndidzo dzavangauye nadzo kwauri, asi mhosva duku dzose vachidzitonga ivo pachavo. Naizvozvo iwe ucharerukirwa nebasa, nokuti vanenge votakudzana newe mutoro iwoyo. Dai kuri kuti Mwari anotiwo uite zvandareva, uchakwanisa kuita basa rako, vanhuwo ava vose vachadzokera kwavo vasingagunun'uni mumwoyo. Mozisi akabvuma zano raakapiwa navatezvara vake, akaita zvose zvavakareva. Mozisi akasharudza mukati mavaIsraeri vose varume vanoziva basa, akavapa basa rokutungamirira mapoka akasiyana siyana. Vamwe akaita vatungamiriri vamapoka aiva nechiuru chavanhu mukati macho, vamwe vachitungamirira mapoka e100 ravanhu, vamwe 50, vamwewo 10 ravanhu. Ndivo vakazenge vava vokutonga mhosva dzavanhu mazuva ose. Mhosva dzainge dzanetsa ndidzo dzavaipira kuna Mozisi. Duku dzose vaingotonga ivo pachavo. Mozisi akaonekana navatezvara vake, vatezvara ava vakadzokera kunyika kwavo. Ndipo paperera chitsauko 18 chakubuda, Exodus chapter 19, chitenderano pagomo reSinai. Chitenderano nemitemo 10. VaIsraeri pagomo reSinai. Pazuva chairo rakapera mwedzi 3 yokubva kwavo kuIjipiti, vaIsraeri vakasvika murenje reSinai. VaIsraeri vakanga vabva kuRefidhimu vakasvika murenje reSinai, vakadzika matende avo pakatarisana negomo. Mozisi akakwiramo kunosangana naMwari. Tenzi ari mugomo imomo akadaidzira kuna Mozisi achiti, taurira vanhu vemba yekwaJakobho uudze vaIsraeri kuti, makaonaka zvandakaita kuvaIjipiti. Makaonawo matakuriro andakakuitai segondo riri kubhururuka rine charakatakura, ndichikuunzai kwandiri. Zvino mukanditeerera nomwoyo wose, muchichengeta chitenderano changu pamarudzi ose, muchava soupfumi hunokosha kwazvo kwandiri. Nokuti pasi pose ndepangu. Kwandiri ini muchava nyika yavapristi, rudzi runoyera. Izvi ndizvo zvaunofanira kutaurira vaIsraeri. Mozisi akaburuka mugomo, akakokorodza vakuru vose vavaIsraeri, akavapirawo mashoko iwayo ose aakanga audzwa natenzi. Ipapo vanhu vose vakapindura pamwe chete vachiti, zvose zvarehwa natenzi tichazviita.
Mozisi akanoudza tenzi zvakanga zvataurwa navanhu. Tenzi akaudza Mozisi kuti, ndichauya kwamuri ndiri mugore rakasviba kuti ndindoo, kuitira kuti vanhu vandihwe ndichitaura newe. Naizvozvo vachagara vachiti, rawareva ndiroro. Mozisi akanoudza tenzi zvakanga zvataurwa navanhu. Tenzi akataurirawo Mozisi achiti, inda unoti vaIsraeri ngavazvinatse nhasi namangwana, vasuke hanzu dzavo, vange vagadzirira pazuva retatu. Nokuti pazuva retatu ini tenzi ndichavuya pamusoro pegomo reSinai, vanhu vose vachivoona. Iwe unofanira kutaurira vanhu muganhu unoripoteredza kuti varege kudarika muganhu iwoyo vachikwira mugomo kana kuhwedera mujinga maro. Kuwana anorigunzva anotourayiwa chete. Asaite kana zvokubahwa namaoko, ngaaite zvokutemwa namabwe kana kupfuhwa nomuseve. Ingave mhuka kana munhu chaiye, urayai chete. Vanhu vanotouya kugomo kana hwamanda yaridzwa zvakati rebei. Mozisi akaburuka mugomo imomo oenda kuvanhu. Akanotaurira vaIsraeri kuti vazvinatse, vakasuka hanzu dzavo. Mozisi akaudza vanhu kuti, gadzirirai kubvira nhasi kusvikira pazuva retatu pasava neanopinda mumba nomukadzi. Pazuva retatu mangwanani mugomo makafumurwikwa kutinhira nemheni. Pagomo pakava negore rakati kwirindindi. Kwakahwikwavo kurira kukuru kwehwamanda. Vanhu vose vakadedera nokuhla mumatende. Mozisi akabva navanhu kumatende akauya navo kuosangana naMwari. Vanhu vakasvikomira mujinga megomo. Gomo rose reSinai rakati gude gude, kufukidzwa noutsi, nokuti tenzi akanga aburukira pamusoro paro ari mumoto. Utsi hwakati togo, sokunge huri kubva muvira romoto. Gomo rose rakadengendeka zvikuru. Kuhoti ruzha hwehwamanda hwanyanya kuramba huchikura, Mozisi akataura. Tenzi akamupindura nehwi raiita zvokutinhira. Ipapo tenzi akaburukira pamusoro pegomo reSinai. Akadaidzira kuna Mozisi kuti akwire pamusoro pegomo. Mozisi ndokukwira. Tenzi akataurira Mozisi kuti, buruka unoyambira vanhu kuti varege kudarika muganhu vachida kundiona, nokuti vakangodaro vazhinji pakati pavo vangafe. Kunyangwevo vapristi vanouya pedyo neni, tenzi, vanofanira kunge vatozvinatsawo. Kana vakarega kudaro, iyeni tenzi ndinovaparadza. Mozisi akapindura tenzi achiti, vanhu havangagoni kukwira mugomo muno reSinai nokuti imi pachenyu makatiti tiripoteredze nomuganhu tiriyerese. Tenzi akamuti, chiburuka unouya naAroni. Vapristi navanhu ngavarege kudarika muganhu kana kukwira kuno kwandiri. Kana vakadaro ndichavaparadza. Mozisi akaburuka akanoudza vanhu izvozvo. Apa ndipo paperera Exodus chapter 19. Ndava kupinda muchapter 20. Exodus chapter 20. Mitemo 10. Mwari akataura mashoko ose aya achiti, ndini tenzi Mwari wako, ndakakuburitsa kuIjipiti kwawaiva muuranda. Usave navamwe vamwari kushe kwangu. Usazvigadzirire chifananidzo chokunamata kana kuita chinhu chakafanana nechii zvacho chiri kumusoro kudenga, kana chiri panyika pasi pano, kana chiri mumvura
pasi pasi penyika. Usapfugamire zvifananidzo izvozvo kana kuzvinamata, nokuti ini tenzi Mwari wako ndiri Mwari ane shanje. Ndinoranga vose vanondivenga, shamhu yangu ichirova vana vavo, ndichivarangira zvitadzo zvamadzibaba avo kusvikira kuzvizvahwa zvavo zvechitatu nechina. Asi ndinogara ndichiitira mwoyo chena kuzvivhuru nezviuru zvavanondida, vanochengeta mitemo yangu. Usataurire zita ratenzi Mwari wako zvisina maturo, nokuti tenzi haangaregi kupa mhosva munhu anotaura zita rake zvisina maturo. Yeuka zuva reSabata urierese. Kwamazuva matanhatu shanda zvako, uite basa rako rose. Asi zuva rechinomwe iSabata ratenzi Mwari wako. Pazuva iroro usaite kana basa zvaro, iwe kana mwana wako mukomana kana musikana, kunyange munhu anokushandira, murume kana mukadzi, kana chipfuwo chako, kunyange muvuyi agere nemi. Ndinodaro nokuti mumazuva matanhatu ini tenzi ndakasika denga nenyika negungwa nazvose zviri mazviri, ndikazorora pazuva rechinomwe. Naizvozvo tenzi akakomborera zuva reSabata akariita zuva rinoera. Remekedza baba naamai vako kuti mazuva ako awande munyika yauri kupiwa natenzi Mwari wako. Usauraye, usaite upombwe, usabe, usapupurire mumwe wako zvenhema, usachive imba yomumwe wako, usachive mudzimai womumwe, kana munhu anomushandira, murume kana mukadzi, kunyange mombe yake kana dhongi rake kana chii zvacho chomumwe wako. Kudedera kwakaita vaIsraeri nokuhla. VaIsraeri vose vakahwa kudhiridza nemheni nokurira kwehwamanda. Vakaona utsi huchipwititika mugomo. Vanhu vakati kanha nazvo, vakadedera nokuhla, vakamirira kure. Vakataurira Mozisi vachiti, dai imi murimi mataura kwatiri isu tinokuteererai. Dai tenzi arega zvake kutaura kwatiri tingafe. Mozisi akati kuvanhu, musahle henyu, nokuti Mwari auya kuhoona kuti muri vanhu vakadii. Anodawo kuti kumuhla kukupindei muropa, murege kumutadzira. Vanhu vakamirira kure, asi Mozisi ndiye akahwedera kugore dema kuya kwaiva naMwari. Bhuku rechitenderano, mitemo yokuvaka aritari. Tenzi akataurira Mozisi kuti, iti kuna vaIsraeri, mazviona imi pachenyu kuti ndataura nemi ndiri muchadenga. Saka musazvigadzirire vamwari vesirivha kana vendarama vokundiita zvenyu madirativhange navo. Aritari yamunondivakira ngaive yevhu, mupire kwandiri zvibayiro zvenyu zvokupisa nemipiro yenyu yokuwadzana yehwai nemombe. Pose pose pandichasharudza kuti mundinamatirepo, ndichauya kwamuri kukukomborerai. Kana muchindivakira aritari yamahwe, musaivaka namabwe akavezwa, nokuti kana mukatora nhemo muchiveza mabwe matoamhoresa. Musaite madanho okukwirisa kuaritari yangu kuti parege kuva nokunyadzisira waonerehwa uripo. Apa ndipo paperera Exodus chapter 20. Maita henyu tinosanganazve nhasi, takaungana nhasi tiri mushoko raMwari. Shoko raMwari redu rinosanganisirazve zvimwe zvatinodzidza mukatikazi.
shoko raMwari redu tichatora kubuda 16 chapter 16 kusvika pa20. Dzimwe chapter dzose 16 kusvika 19 dzinotitaurira nezverwendo rwavaIsraeri vari mugwenga reSinai nezvavaisangana nazvo, zvibingamupinyu mugwenga, nokuchema kwavaiita kana vasangana nazvo. Vaiwanzodemba kuti dai tiri kuEgypt pavanga vari muutaka. Zvino tikatarisa chapter 16 tinoona vaIsraeri vari mugwenga mushure mokunge vavambuka gungwa dzvuku. Saka tinoona pavakambonetsana naMozisi vashayiwa mvura. Iyo chapter 15 yaakubuda, vashayiwa mvura vakati tofa nenyota, vodemba kuEgypt. Ndokubva Mwari ati kuna Mozisi, rova dombo. Padombo ipapo ndobva pabuda mvura. Saka nzvimbo idzodzo dzose dziriko kana mukaenda kuIsraeri muchibva nokuEgypt, munoona nzvimbo dzose idzi. Nzvimbo iyoyo yakarohwa dombo rikaita mvura, nechiya chitsime chakaita mvura inovava ainzi Mara, munochiona. Kouya pavaifamba vakakompurenazve, vakatsutsumwa vachiti tava nenzara. Mwari nokubva avapa mana nezvihuta. Pose pavaitsutsumwa vaitanga kubvunza mubvunzo wekuti Mwari unesu here kana kuti haanesu. Asi Mwari waidavira achivapa, asi vaikurumidzazve kukangamwa. Ndokubva pazoita hondo navaAmereki. Ndozvatozowana chapter 17 chinova chidzidzo chatakaverenga nguva dzapfuura. VaIsraeri vakakunda vaAmereki. Tozoona Mozisi wangava kutambudzika nokutungamirira vanhu, akazopuhwa zano natezvara wake Jetro. Saka tozobva ipapo tozosvika pachapter 19. Mwari unozviratidza Mozisi zvakare
achigadzirira Mozisi kuti agamuchire mutemo. Saka tozoenda pachapter 20 iyo yandoda kuti tibate nhasi. Mwari paanozopa mutemo 10 kuna Mozisi. Zvino tingabvunza kuti sei Mwari akapa mitemo 10 kuna Mozisi kuti tungamirire vaIsraeri, yaakapa pagomo. Tinowanzoti gomo reSinai kana tichitaura. Sinai makomo akawanda wanda, irenji yamakomo kana kazoita mukana. So ndakaita kufamba naikoko nozozviona. Saka Sinai harisi gomo rimwe makomo, asi gomo rakapiwa mutemo kuna Mozisi naMwari rinonzi Horebhi. Gomo iroro riri murenji yamakomo eSinai, iro rinonzi Horebhi. Igomo rakareba 8 kilometers kureba kuenda mudenga. Saka patakakwira gomo irori tiri pasi takapuwa zano zikanzi torai majuzi namabhachi uye tengai masikafu neheti. Saka taifunga kuti kuda vari kutamba nokuti pasi pane pachipisa kuma 40 degrees or even more. Saka kana uri panopisa 40 degrees wodzitora bhachi, unoti kuda vari kutamba. Takazoti takwira pamusoro tikazora kuti vavachirevesa pamusoro inenge yava minus. Ukumabva iri 40 degrees inenge yava kuma -2, -3 pamusoro pachifurisa. Ndokureba kwakaita gomo iroro, pane pachitova nesnow pamusoro. Saka ndogomo racho rinonzi Horebhi iroro. Ndo Mwari paakapa mutemo kuna Mozisi. Mwari achizviratidza semheni, moto, utsi nezvose. Zvino tichitarisa toda kubvunza kuti koiye Mwari wakapirei mutemo kuvaIsraeri? Mhinduro iri pana Exodus 19 verse 5 kusvika 6. Ndanjikumbiravo kana pana ane Bhaibheri padhuze averenge iyoyo ndima iyoyo. Exodus 19 verse 5 kusvika 6. Saka pa5, saka zvino kana mukateerera izvi rangu nomwoyo wose, muchichengeta chitenderano changu, muchava pfuma yangu chaiyo pakati pendudzi dzose, nokuti nyika yose ndeyangu. Muchave boka rangu ravashumiri vaMwari, sezvakaita imba yeumambo, uye muchava rudzi runoyera. Aya ndiwo mashoko achataura
kubva muna Israeri. ndo pane mhinduro ipapapa. Mitemo vakaipiwa kuti vave boka ravashumiri vaMwari norudzi rwaMwari. Ndokusaka vakava nomutemo. Kureva kuti pose pavaifamba vanga vasina identity. Pose apa ndopasaka kwaiva namatambudziko okungoti vakawirwa nenhamo vofunga Egypt, vakawirwa nenhamo vofunga Egypt, vakawirwa nenhamo vofunga Egypt. Vava vasina identity nokuti vava vasati vava nomutemo. Mutemo unopa identity. Iye zvino vava neidentity kubva pano paSinai zvichinda. Vava neidentity. Vashumiri vaMwari norudzi rwaMwari ndo yava identity yavo. Yavabuda pakuchengeta mutemo. Kana usina mutemo hauna identity. Ndokusaka chinonzi nyika iconstitution. Pasina constitution hapana nyika. Hapana rudzi. Ndokusaka muchiona constitution yakakosha. Kana yangoshaikwa vanhu vanotanga kungoita chero chaaita rudzi rwatoparara. Kana yangoshaikwa vanhu vanotanga kudzokera Egypt. Kana pasina constitution pakangoita chinhu vadzokera Egypt, pakangoita nhamo vadzokera Egypt. Saka mutemo wakabatsira. Uye Mwari wangamboita chitenderano chake norudzi rwaIsraeri. Chitenderano ichi chakazoburitswa pachena nemitemo 10. Ndo wakava musimboti wechitenderano. Ndokusaka vaJudha vaigara vachingoyeuka pavakapuwa mutemo 10. Nokuti ndo pavakawanira identity yavo. Ndokusaka vaiva nefeast yePentecost. Feast yePentecost yaiva yokurangarira mitemo 10 yakapuwa Moses naMwari, inova yakavaita nation. Pozapa, they were not yet a nation. They were people wandering, not yet a nation. Saka pavaipemberera Pentecost vaiyeuka when they became a nation as Israel. Saka Mwari akati kana mukateerera mitemo iyi, you shall be a priestly kingdom and a holy nation. Priestly kingdom and a holy nation. Zoreva chizi. Priestly kingdom kureva kuti you shall be mediators between God and the people. Ndimi muchavavasvitsanisa. Kureva kuti muchasvitsa Mwari kuvanhu vose to priestly kingdom. Holy nation muchava rudzi rutsvene. Rudzi rutsvene rune basa
saMwari kuvanhu. Ndokunge muchiteerera mutemo. Rudzi rutsvene runozosvitsa Mwari kuvanhu vose. Ndo priestly kingdom and the holy nation. Saka ndokukosha kwakaita mutemo vaIsraeri. Ndo identity yakapiwa mukatarisa dama rakanaka ranhasi rouya chirema charapiwa naHeso musinagoge wanga akaremara wanzi Heso wakamuona ndobva amurapa. Munhu uyu wanga asina zita, asi paakazoonekwa naHeso wakava nezita, wakanzi chizvarwa chaAbhurahama. Uyu chizvarwa chaAbhurahama wagara ano urwere uhu kwamakore 18 unokodzerawo kurapa chizvarwa chaAbhurahama. Wanga ava neidentity nokuda kuti waonekwa naHeso. Identity yavaIsraeri ndeyekuti vapuwa mutemo naMwari, vaonekwa naMwari nomutemo, vava priestly kingdom, holy nation. Zvinova zvakazotaurwa ona Peter mutsamba yake achitoredzera izvozvi na 1 Peter 2 verse 9. Oreva vaKristu kazoti royal priesthood, a holy nation. Peter achitora mashoko iwawa. Zvino tichitarisa mitemo 10 totanga kubvunza kuti yaiva chinhu chitsva here? Yanga isiri chinhu chitsva, asi kuti yanga isati yave formal. Kuva formal kwayo kwaiva kutaurwa kwayakazoitwa naMwari, asi zvinhu zvanga zvagara zvichingotevedzerwa. Tikatarisa muna Mavambo 35 verse 2 tonzwa nyaya yokuti bvisa vaMwari vokunze. Tikatarisa Mavambo 31 verse 39 Laban achitaura kuna Jacob anzi, sei waba vaMwari vangu? Tikatarisa Mavambo 2 verse 3 tonzwa kuti zvokuchengetwa kweSabata. Tikaverenga tichiverenga muna Mavambo tinonzwa nezvezuva rakanzi ndinoda zuva rokunochema baba vangu.
tichingoenda zvinenge zvichingoreva kuti mitemo iyi yaitevedzera, asi kuti yanga isati yava formal. Tozotarisazve structure yemutemo gumi. Structure yacho imwe yaitevedzera mamwe marudzi aigara ikoko avaisangana nawo. Pana matreaties kana kuti zvitenderano zvaitwa norudzi rwamaHittites. MaHittites vaiva namakings ainzi masuzerain. MaHittites ndo vatava kuti zvinovo kuTurkey. Vaiva namakings ainzi masuzerain. Saka mambo waiti akapamba imwe nyika waita chidzidzirano nayo, ovapa mutemo vanhu vapamba. Saka ainzi masuzerainty treaties. Tikatarisa structure yematreaties iwawo toona yakada kufanana nemutemo gumi. Marongerwo okuti mambo waitanga zvidrojusa kuti ndini mambo nhingi, ndakakuitirai zvakati zvakati zvikati, saka ndinozodawo zvakati, otanga kupa mitemo. Zvakangofanana kuti ndini mwari wamambo, mwari wenyu, ndakakuburisai munyika yeIjipita. Structure iyo yakada kufanana nemaSuzerainty treaties. Kozoti kwakune code of law yaHammurabi kuMesopotamia, vanga akaisa mitemo yaitonga nayo vanhu. Structure zvemutemo iyoyo toona nestructure yeTen Commandments zvakafanana futi. Hammurabi waitanga achizvintrodusa iye, achizvizivisa kuvanhu nokudii. Asi kuzosiyana kwazvinozoita nemutemo gumi ndezvokuti pamutemo gumi panga papita zvino izwi raMwari. Pane zvimwe zvose izvi matreaty namaHammurabi code of law papasina Mwari waipinda pazviri, zvaiva zvomunhu. Asi apa papa vana Mwari akanangana navanhu vake. Saka ndo patinoona musiyano nezvimwe zvakakomberedza ipapa. Zvino tiri ipapazve tikatarisa mitemo gumi, tinonzwa kuti Mozisi wanga yakanyorwa padombo, pamatombo maviri mitemo iyi. Yairi pamatombo maviri nemhaka yei? Nokuti mitemo yaine zvikamu zviviri. Chimwe chikamu chachiri chaMwari nezvinoitirwa Mwari. Mitemo mitatu yokutanga ndeyaMwari, zvaanoitirwa. Mitemo minomwe yokupedzisira ndeyavanhu, zvavanofanira kuitirana. Mitatu ndeyaMwari, minomwe ndeyavanhu. Saka aiva matombo maviri kwete rimwe.
duty towards God, duty towards your neighbor. Ndokusaka Yesu akazobatanidza mitemo yose akati ida mambo Mwari wako nomwoyo wako wose nenendeni, ida mwoyo wako sokuda kwaunozviita. Pakuri kubatanidza yose iri 10 kuti mitatu yaMwari minomwe navanhu. Toonazve chimwe mutemo wakanaka nanei neyavanoti pachirungu righteousness. Tonzwa shoko rokuti righteousness, tomboti rorereiko. Kana rotranslatiwa ronzi ururami, asi zvaroreva chaizvo roreva right relationship, ukama hwakanaka. Saka mutemo unotsanangura ukama hwakanaka pakati pamunhu naMwari, noukama hwakanaka pakati pavanhu. Right relationship ndo righteousness. Titofanira kuva noukama hwakanaka naMwari, tova noukama hwakanaka navamwe vedu, ndo righteousness. Zviviri izvi zvichipindirana. Saka ururami hunobva pai? Paukama hwakanaka naMwari napaukama hwakanaka navamwe. Ndo panobva ururami hwomunhu. Right relationship with God and with neighbor. Tozotarisazve chimwe chinhu chiri pamitemo 10. Inotaura nezvezvinhu zvakakosha muupenyu, values. Pana ma10 values anobuda. Ma10 values iwawo ndo upenyu hwomunhu. Value yokutanga, divine prominence, ukuru hwaMwari, ndo value. Divine prominence. Ndo value yokutanga iyi. Value yechipiri, divine representation. Kumirira Mwari, divine representation. It's a value. Value yechitatu, creative activity. Basa rine pundutso, kushanda kune pundutso. Creative activity. Topane Sabata. Value yechina, family. Uri is a value. Value yechishanu, life. Upenyu, value. Value yechitanhatu, marriage. Value. Takataura nezvemarriage. Yapera, value. Value yechinomwe,
ownership value kuva nechaunoti ndechangu value yechisere integrity kumira pachokwadi kozoti value yechipfumbamwe inobatanidza nechigumi mutemo wechipfumbamwe nowechigumi value of contentment kugutsikana contentment mavalue awo saka tikatarisa mavalue iwawa ndo anotiita vanhu divine prominence, divine representation, creative activity, family, life, marriage, ownership, integrity, contentment. Ndo mitemo izvi ndo mavalue ayakamirira zvakakosha zvayakamirira. Chimwe chazvo chikashayikwa hapachina chinonzi munhu, kana chimwe chazvo chikashayikwa papapo hapachinazvo chinonzi munhu. Saka mitemo 10 ina mavalue iwawa tataura akakosha. Zvino tataura nezvezvizvi toonazve chimwe chinhu. Law creates culture. Tsika namagariro ndo culture. Tsika namagariro dzinobvepi pamutemo? Pasina mutemo hapana tsika namagariro. Saka tsika namagariro dzavana vaMwari dzose dzinobva pamitemo 10. Kozotizve mutemo unokusiyanisa navamwe. Ndokusaka tichiti constitution yeZimbabwe yakasiyana neyeSouth Africa, yakasiyana nepi inotisiyanisa navamwe. Mitemo 10 yakaita kuti vaIsraeri vave rudzi rwakatsaurwa, inoitawo kuti tive rudzi rwaMwari rwakatsaurwa. Lotochitarisa mitemo iyi, apa ndachingotsanangura zvakazara kuti mitemo iyi inoreve ndichipa background. Zvinotochitora mumwe pamitemo iyoyi. Mutemo wokutanga sezvandareva kuti mitemo iyi inotiudza zvatinofanira kuitira Mwari navamwe vedu. Mutemo wokutanga unoti ndini mambo Mwari wako, usava navamwe vaMwari kunze kwangu.
And the Lord your God, you shall not have other gods before me. Ndini mambo Mwari wako, usava na vamwe vamwari kunze kwangu. Ndotanga ndichiti sei mutemo uyu uri panumber 1. Ndandozva tingabvunza kuti sei uri panumber 1. Uri panumber 1 nechikonzero chokuti kana tikaisa Mwari panzvimbo yake, zvimwe zvose zvinoenda panzvimbo yazvo. Tikangoisa Mwari panzvimbo yake, zvimwe zvose zvinoendawo panzvimbo yazvo. Asi tikasaisa Mwari panzvimbo yake, hapana chinoenda panzvimbo yacho. Saka dambudziko rose riri panyika nderokuti hatina kupa Mwari chinzvimbo chake. Ndokusaka tine dambudziko panyika. Hatina kupa Mwari nzvimbo yake. Ndokusaka mutemo uyu wakaiswa panumber 1. Ndokusaka makaona Yesu achiti tsvagai Mwari kutanga, zvimwe zvose zvichatevera. Tsvagai Mwari kutanga, zvimwe zvose zvichatevera. Ndo mutemo wokutanga uyu ndo wakakosha chaizvo. Saka nomutemo uyu chii chauri kureva? Uri kutiudza kuti kudii? Uri kutiudza kuti ngatinamatei Mwari mumwe chete wechokwadi mupenyu. Ngatinamatei Mwari mumwe chete, Mwari wechokwadi uye Mwari mupenyu. Tomunamata sei? Nechitendero norudo netarisiro. Anonzi ma-theological virtues. Anonzi ma-theological virtues. Kureva kuti they originate from God. Anobva kuna Mwari. Faith, hope and love. Kana kuti charity. How do we worship God? By faith, hope, and charity. Then, how do we nourish that faith, that hope, and that charity? Through prudence, warrior, and vigilance. Saka tinonamata Mwari tine chitendero, tine tarisiro, tino rudo. Saka tofanira kuongorora zvinhu zvinopesana nechitendero, nechitarisiro, nechido. Ndinorombo kuti pamutemo gumi apa tichatombodhonza tiri ipapa chaizvo, nokuti hatingaipedzi yose
nelesson 1 toda kuti nyatsokubata chimwe nechimwe chorehwa nomutemo iwoyu. Saka tichambotogara chaizvo tiri pamutemo 10 chadhonza tiri ipapo. Kunamata Mwari mumwe chete, Mwari mupenyu nechitendero. Tofanira kuva nokuteerera kwechitendero. Saka tofanira kutimbira chitendero chedu kuchisakurira neprudence nevigilance. Ndezvipi zvivi zvokutadzira chitendero chedu? Zvatingati zvivi zvokutadzira chitendero chedu. Chivi chokutanga, voluntary doubt. Kureva kuti kugunun'una noune kouya kusatendera. Izvo zvakaziviswa naMwari, rutadzo. Kozoti korutadzo rwetarisiro ndorupi? Kurasa moyo, yatoti despair. Koti presumption, iya yokuidza Mwari. Kozoti rutadzo kusava norudo, indifference, kushaya hanya. Kouya kuzvikudza. Zvose izvo zvikutadzira Mwari. Ukatadzira chitendero, chitarisiro nechido, uri kutadzira Mwari. Kureva kuti ukatarisa zvose izvi, ukasava nechitendero, zvoreva kuti watova nomumwe Mwari, nokuti haugoni kushayiwa chitendero. Ukachishayiwa kuna Mwari, pane chauchatsiva nacho Mwari. Ukashayiwa tarisiro muna Mwari, uchaita tarisiro mune chimwe chinhu. Ukashayiwa chido muna Mwari navamwe, uchaita chido chako mune chimwe chinhu. Uyezve tofanira kusiyanisa chonzi chido norudo. Chido zoreva love with passion. Kuti unoda chinhu nokuchiita. Love with passion. Ndokusaka zvinzi pane chido norudo Mwari aripo. Kana usina chido nechinhu hapana chaunoita.
munogona kuita plani dzakanaka mugopedza mugoronga. Mapedza moona hapana chaitwa, kuda muri kuronga kana kuti zvinhu kana chii. Moronga musangano wenyu mopedza, kuda muri kuronga zvogurupu, kuda muri kuronga zvopedza kuIsraeri muri kudii, ronga mopedza mozoona zvamaronga hapana chinobuda. Chii chashaikwa? Chido, passion. Without passion hakuna chinoitika. Zvino tikashaiwawo chido naMwari hapana chinoitika, tongopedzisira nokutaura. Ngatichionai matadzo andareva. Okutadzira mutemo wokutanga. Visiting pagan shrines and deities to seek security. Kushanyira nzvimbo dzisina umwari. Nokushanyira zvimwe zvinhu zvisinei naMwari uchitsvaka chengetedzo. Kutadzira mutemo wokutanga. Mbofungai kuti makashanyira nzvimbo ngani. Zvinzi nzvimbo inoyera iyi, bvisai shangu. Mobvisa shangu motanga kuuchira. Handei tinouchira kuti ugonaya. Handei tinodai. Pagan shrine atoshandira. Kushanyira zvedzin'anga. Kushanyira vanozviti vaprofita vaya. (2015) ezuro tanga tine weekend of prayer national Gokomere Yambuyana. 2015 Bishop Minyongani, may he rest in peace, vanga vachigamuchira madzimai okwambuyana. Kumvuma ndokwakaungana diocese rose Mbuyana Mvuma. Vasati vagamuchira, vaida kugamuchirwa vakati, Mose unyai mavoko amadhirezi enyu. Mose vakaunya mavoko. Madzimai aigamuchirwa aiva ari 85. Pa 85 pakawanikwa 70
vana mabhengoro okwamagaya asi vachida kugamuchirwa kwambuya 70 out of 85 ndochi ichocho. 70 out of 85 kureva kuti only 15 ndovavasina. Saka vose vava havana kuzogamuchirwa sekumuyongano vakati handikugamuchiri mose andaona vana mabhengoro. Ndo visiting pagan shrines and deities to seek security, or even taking oath from pagan shrines and false gods. Tinotosvika pakunotora mhiko kuti uzowana bhengoro irovo wanga watora. Kozoti practices of magic, sorcery, nenonzi necromancy, kutsvaka masaramusi, zviri kutogura mutemo. Necromancy inoreva divination, kushopera. Kushopera is against the virtue of hope. Zvose zvinoita tinenge tisingavoni kuti tiri kutogura mutemo wokutanga uyu. Kuita anonzi ma-occult practices. Most vanonzi ma-occult practices. Tiri kurasika nezvimwe zvinhu. Ma-occult practices mamwe atiri kuita ezvino anonzi ma-chain messages. Ayaya. Aunonzi tumirai chivanhu vashanu nhasi. Ukatumirai chivanhu vashanu uchawana blessing. Ukasatumira you will get cursed. Ndoinonzi occult practice. I am a chain messages. Send this to 100 people to get a blessing. Kugura mutemo wokutanga ikoko. Ukaona uchibelieve in chain messages. Dzimwe dzogona kuita sedzakanaka. Say 1,000 Hail in order to do this. I-occult kusiri kunamata. Akusiri kunamata. I-occultism. Zvava zvemagic, superstition. Munamato a relationship with God. Haisi magic yokuti ndikaita zvakati ndichawana zvakati. Mwari wakati, Yesu wakati wari, Mwari unoziva zvamunoda musati mambokumbira.
saka kana muchinamata ingoti kana kunzi itai chiwakatarisa kumavirira kana kumabude zuva kana ndo inonzi occultism. Kana kuti wogeza nemvura yeoirasa zuva risati rabuda ioccultism. Saka ndo zvimwe zvatinoita izvi. Iye zvino vamwe vanonamata Satani. Satanism. Nderimwezve dambudziko ratava naro rokutoti vamwe vana vanotowira musatanism navamwe vanhu vakuru. Ndakatombodhila namacases esatanism ini pachangu andakadhila nawo, andakasangana nawo vanhu vawira musatanism. Saka musafunga kuti zvinhu hazviko izvi zviriko. Moudza vana venyu kuti vasakarira zvinhu nokungokarira kuona munhu ane zvinhu zvakanaka vobva vafunga kuti neniwo dai ndazviwana. Kana kukarira kungopinda zvichechi zvimwe changomuka. Satanism is coming disguised. Haiuyi straight, inouya nomuzvichechi. Zvamunomanyira kuchitsvaka rubatsiro. Ndakadhila namakesi savanhu vanga vafunga kuti vapinda chechi nokuzoona kuti Satanism vavamo. Asi kunze ichiita sokunzi chechi yavapinda. Vamwe vakawiramo vachinzi uya kana uchida kuwana mari nokukasira uya kuno tizokudzidzisa. Ndozvakaitwa mumwe whom I helped 2 years ago. Auna shamwari yake ichidhiraivha mota yakanaka akati wakaiwana sei? Ndanzi mbuya kuno ndozokuudza. Ndobva auya nokupinda mumba. Kwanzi ndakapuwa drink. Kanzi it looked like Fanta. Asi pandakazomwa ndakawa kuti haisi Fanta. Ndobva ndatanga kutonzwa kuti handisiri. Kwanzi nobva ndanzi chawamwa haisi Fanta, wamwa ropa ravanhu, saka watoti joina. Watoti joina. Pakaita dambudziko guru kuti azobudamo. I had to deal with that case for a year and a half. It wasn't easy. Saka yambirai vana tichibvazve pakuti what do you value? Is it God's prominence or something else? Vatachireva mavalue. Kozoti use of charms, kushandisa mazango.
zvinotoreva kugura mutemo. Worshipping money. Power. Pleasure. Ungagona kuti I'm not worshipping. As behavior, worship means worship. What do you value most? Don't worship. Worship. Don't go to worship. Worshipping ancestors. We don't worship ancestors. You might respect them, but not worshiping them. Toita magadziro. It's against the first commandment. It's a magadziro. Kurova mbuva. Umuri kwedu ndakati. Tinomusangano wemhuri. It was a family event. Ndikati toda kuti tijekeserane kubva nhasi. Kana unoda kuzorohwa nguva afa. Ngaasumuke amire apa timunyore zita. Tigare taziva kuti unoda kuzorohwa nguva. Saka vose vanoda kurohwa makuva mafa. Garai matiudzai zvino tizive. Hakuna kana wani wakasumuka. Saka zvoreva kuti kudii hakuna kurova makuva. Hatidi kuzoonazve chinonzi kurova nguva mumhuri medu. Tatenderana here? Vakati hongu. Toziva kuti munorova makuva. Muri kugura mutemo wekutanga. Unoona paEaster ndipo panonzi panorohwa nguva. Easter Saturday vaita kunorova makuva. Heroes vaita kunorova makuva. Kunorova makuva. It's worshipping ancestors. It's a sin. Worshipping the state. It's a sin. Nyika ina matiwi. Auti nyika zvainotevera nhasi mangwana inenge yopikisana nazvo. Haugoni kunamata chinhu chiri inconsistent senyika. Bush wakavhunziwa wanga ambopa masanction Pakistan ichinzi yaita military leader wainzi Musharraf wanga aita coup akatora nyika necoup obva apuwa masanction neUnited States government. Ati gamuchiri military rule masanction. Asi pakazoita September 11 attack, and the United States wanted to use Pakistan as a springboard to attack Afghanistan. All right, no terrorism. Yakaya Konzeresai, Vavoda Kutivakwe, the Afghanistan, and they had to use Pakistan. Sakavakas was Sunungura Basankshenaya.
saka Bush wakavhunzwa kuti wabvisirei masanction, he is still a military ruler. In politics, we don't have permanent friends or enemies. We have permanent interests. Tona chimwe chinhu chinorambidzwa nomutemo wokutanga chokungoti chero chinhu chaitika chakonzerwa nouipi koti chimwe chinhu chorambidzwazve nomutemo uyu anonzi ma-pseudo-Christian practices. Kuna anonzi ma-pseudo-Christian practices like shouts of go back to center. Donga makatombonzwa navamwe vapriste vachiti this will go back to center. That's a pseudo-Christian practice. It's not allowed. It's against the first commandment. Or Holy Spirit fire. Chichi, one of the pseudo-Christian utterances. I read about deliverance and liberation and this unauthorized rituals. Afanunga achitevedzerwa. Zvimwezve, the first commandment forbids sacrilege. Sacrilege is profaning or treating unworthily the Holy Eucharist. And other liturgical actions, as well as persons, things or places consecrated to God. Kaona uchizvidza zvinhu zvakateketerwa zvoreva kuti haucharemekedzi Mwari. Ai ndini mambo Mwari wako savana vamwe vaMwari. Kouya chinhu chinonzi simoni, kusevenzesa zvisina kunaka zvinhu zvinoera, uchizvishandisa kuwana mari, kutengesa zvinhu zvinoera. Chimwezve chatofanira kuziva, mutemo wokutanga haurambidzi kugadzira zvifananidzo, kunze kwokuti zvifananidzo zvacho zvanamatwa saMwari, kana zviri zvifananidzo zvinotiyeuchidza zvinhu zvakatikoshera, zvisinganamatwi izvo zvichingotiyeuchidza, hakuzi kunamata zvifananidzo, ndo anonzi masacramentals.
tinozwana muna Deuteronomy 4 verse 15 kusvika 16, Sirah 43 verse 27 kusvika 28, Numbers 21 verse 4 kusvika 9, Exodus 25 verses 10 kusvika 22, 1 Kings 6 verses 23 kusvika 28. Nyangwe muchitenderano chakare Mwari waitendera kuti kushandiswe zvimwe zvinhu. Mwari wakati kuna Moses, gadzira nyoka yendarama. Mwari akatizve vaka arika yechitenderano nekerubhimu. Zvose izvi zvifananidzo asi hazvizo zvainamatwa, zvine zvazvakamirira. Numbers 21 verses 4 kusvika 9, Wisdom 16 verse 1 kusvika 14, John 3 verses 14 kusvika 15, Exodus 25 verses 10 kusvika 22, 1 Kings 23 kusvika 28, 1 Kings 6 verse 23 kusvika 28. Now 1 Kings 7 verse 23 kusvika 26. Saka nhasi tatingobata mutemo wokutanga, ndini mambo Mwari wako, usava navamwe vamwari kunze kwangu. Taubata nokuti mutemo iwoyu tikaisa Mwari panzvimbo yake, zvose zvinhu zvichava panzvimbo yazvo. Tikaisa Mwari panzvimbo yake, zvose zvinhu zvichava panzvimbo yazvo. Ndati mitemo mitatu yokutanga inoreva zvatinoitira Mwari, mumwe wose zvatinoitirana. Ndombomira ipapa nokuti nguva yedu inenge yakwana. Maita ini.